Sa ka ako guna ka. Mira. Ya shi mbo chinja ridi mtimbo mbo ridza ya. Mtimbo mzwa ya. Mbo ridza mbo Asimbiri ramba. Doba zvinotangira iba. Ya manotsi unawo zva. Tá no ro. Ndakanzwa zvinanzi une agweo maridhi manoroe asire vamwe. Adumbondroira yaye. Ndo dzakwe. Eh, pakaipa. Asimbirira mba. Ndana kidzani kudzaka jaka.